vatari tinokuchingamidzai, tinokutendai nekutitsigira. Tiri kuno kumuzinda weushe kuBulawayo, kwatiri kutarisa nyaya yanetsa, nyaya inosuwisa, nyaya yemavuzu parties. Tisatapinda mairi, tinoda kumborangairira nekuti kune vana vedu vakafa vari ikoko. Ngatimbovarangarirai. Mweya yavo izorore murugare rwaShe. Kunyange vakadarikidza, kunyange vakakanganisa, vanoramba vari vana vedu. Handiti? Ndinoda kukuchingamidzai mese neuwandu hwenyu. Ndinoda kuchingamidza Honorable Masango vari pano. Vasiya kuconstituents kwavo mabasa akawanda kunge vainesu tiri kunzwa donhodzo. Tinokutendai. Tine vakuru vezvikoro vana baba mabasa. Tine mapurisa edu vari kutungamirirwa nababa Chief Superintendent. Ndichapa vadare vedu kuti vatipe mukana. Asisati tapinda, tinoda kupa kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veAIDS Healthcare Foundation. Ndio vatipa chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura. Tinovatenda nekuva nehanya nezviri kuitika. Regai nditore mukana uno kupa vadare vedu kuti vatiudze kuti vanobva kupi, vanobata sei. Salibonani, ibizo lami nguSibusiso Pepe, ngisebenza leDojo Zimbabwe sikhona apha koBulawayo. Tinokutendai nonke muri pano. Makadi zita rangu ndinonzi Sinatra Mungati, ndinoshanda ndiri kuNational AIDS Council kuti tidzivirire chirwere cheHIV. Tinokutendai. Salibonani, ibizo nguMelisa Nchuma from Young People's Network on Sexual Reproductive Health, HIV and AIDS. Tinokutendai. Ndisati ndataura nevari kuchikuva, tingade muchidimbu kumbonzwa kuti kana vanhu vanzi Vuzu party vanonzwei, nekuti toziva kuti vakawanda vatiri kutandadzana navo vari kushama kuti izita remunhu here ipati yeiko, kunodiwa chiko, isi tinoendawo here, nekuti kune vamwe vasati vasvika pazviri asi vadiwa tarira. Ndiri kutyisai zvizere zviri kuitika mukati menyika yedu. Toda kutanga ndambotaura nemi tisati ndaenda. Ndouya kwamuri ofisa, mobva matipa kuti ndimi ofisani nekuti munobata muri kupi. Siyabonga Mama Chisamba. Mina ngu-Inspector Abed Niko Ncube, umkhulumeli wamapolisa koBulawayo iprovince, uReverend. Mhlambe mangahle ngikhulume ngendaba yamaVuzu party. IVuzu party yiparty engekho emthethweni, engalungelanga abantu. Ngingatsho nje ngithi ekuqaleni kwayo masibona thina njengamapolisa, kungaba kwaqala ngama-birthday party esiyayenzela abantwana bethu. Abantwana labana baba bedlala, abadala sebesiya ezindlini belale, abantwana basale bebodwa. Kwahamba abantwana labana bagcina sebesithi mana siphume ngaphandle komuzi siyenza amaphathi ethu. Abanye abazali futhi babe bevumele ukuthi mntana musile 14 years yenza iphathi yakho, ube usubiza abangani bakho nje lidlale, abazali becabanga ukuthi yenza into ezilungileyo. Khona lapho abadala bengekho kwenzwa lawo maphathi, yikho lapho kubuya abantwana esingathi abezwa, bana basinganzwezwa kanaka mafungiro abo. Bayahamba labana abantu, bahambe bayedinga izindawo ezimbalwa lapha bazafika khona sokuyenzwa izidakamizwa, osokubhenywa khona imbanje, kunathwa amatshwala ngenxa yokuthi ebazalini lokhanto ibingeke ivuma lakhe. Ndizvozvo ticharamba tichingodzoka kwamuri sevamwe venyanzvi dzedu vazvikurukura chaizvo kuti mitambo inenge mapati, asi vabereki vari kupindawo mazviri nekuda kachirungu kavasinganzwisise kuti mwana anoti anoda kuenda kunorarawo kupati kana kuti ane mutambo wake. Saka regai ndimboenda kuchikuva, asi ndoda kutanga namama vari pakati ndimbonzwa kuti pane mazera ataurwa apa. Mazera ari kuwanzowanikwa kumutambo mapati aya ndeapi? Zviri kufamba sei? Endererai mberi sezvataurwa nainspector. Chinzwe. Mazera etiri kuona ari kuenda kumaVuzu mazera echidiki, vana vadiki vetinoti ma-adolescents, ma-10, 12, 13, 14, 15, below 18 years. Saka nyaya yemaVuzu iri kutirwadza nekuti vana vasati vaziva upenyu kuti mangwana chii chichaitika. Totoona vana vachikanganisika upenyu hwavo, toona vazhinji vana nenyaya yekuti kune madrugs vakuenda kuhospital kuIngucheni
nekuti pfungwa dzavo dzichiri diki dzatokanganiswa kuvhuzu ikoko. Ndizvozvo mashoko makukutu avari kutitaurira anorwadza. Ndapindwa nechando kunzwa kuti vana ve10 years vaakutoputawo zvinodhakwa vachida kunge vari mumufaro. Muongororo netsvakiridzo zvakare takarwadziwa. Munoziva upenyu hwedu hwokubereka, upenyu hwokunge muri mumhuri, kunzi vana ivava vaakuita bonde. Bonde iroro hariitwe nemunhu mumwe chete. Ndikazviisa kuchirungu tingaiti group intimacy. Kuti akaita bonde neuyu akapedza woita bonde neuyu, akapedza woita bonde neuyu, pakunozoedza vari pamutambo iwowo aita bonde nevanhu 5 vasere. Isusu toda kuti vabereki vatiri kutandadzana navo musaite kunyara kwenhando kuti papa kutaura zvinonyadzisa saka takazosumuka. Hatisi kutaura zvinonyadzisa, tiri kuuya kwamuri takasimbarara kuti hokoyoi vana venyu vari mazviri manzwa kubvira pa10 years. Saka dekarai gashirai dzidziso. Ndiri kuuya kwauri bhebhi. Sikhangela amavuzu party indawo lapha abatsha bahamba khona besiyazikholisisa. Inkinga isibala ukuthi kuba ugcina sokusiba lezinto ezidakayo, and then umbuzo wabakhona ukuthi izinto lezi ezidakayo bazithenga ngaphi, where do they get these drugs? And then sikhayele indaba zocansi ukuthi nxa abantwana sebesiya ecansini izinto abazifundela ngaphi, kuyikuthi lathi abadala ngoba basakhulileyo yikuyini esingakwenza kumbe yikuyini esikwenzayo ukuthi sikhuthaze abantwana ukuthi beye kumavuzu party lokuthi bengahambi. So mbonani singaxazulula khona ukuthi okufanele sikwenze kuphi, lesikwenzayo ungafanele sikwenze kuphi kungasincedisa. Ndizvozvo mashoko makukutu. Vanava nemazera avo vanowana kupi zvinodhaka. Vanava vanotendedzwa nani kunge vari ikoko. Ende zvinodhaka kaizvi zvinodhura, zvinotengwa. Ngatibatsiranei. Ndizvozvo. Ndouya kwauri Simandana. All right. Abatsha nxa bekuthiwa baya emavuzu party, esikhathi esiningi ngumcimbi wokuthi befike nje bezikholisise. Okukuba kubi yikho ukuthi nje bafike khona phana benatha utshwala oluningi, besokwenza ucansi oluningi bengabantwana abasakhulayo. Umbuzo wethu usibuye ukuthi abantwana o laba abayenza abahlangana emacansini lokunatha wonke lokho bakuthatha ngaphi, bakwenza ngaphi, bese sithola ukuthi as a community lapho esivela khona izakhamuzi lazo ziyacontribute ngokuthengisela abantwana utshwala. Lasezitolo lapha kusakhangela i-age yokuthi umntwana othenga utshwala uleminyaka emngakanani. Mashoko makukutu ari kutaurwa mibvunzo. Mibvunzo iri kuramba ichingouya muchapa baba mabasa vachapindurawo. Mibvunzo iri kuramba ichingouya kuti kuvana vanotenga kupi. Munoziva isusu munyika yatakakura isusu nezera chairo wanga usingagone kuenda panotengeswa doro amunoti mabottle store vaitotarisa makore. Asi zvino zviri kuitika ndezvekuti iyemi vabereki tiri kuona vana vane ma10 years ari kutaurwa ma12 years vari kutengesa fodya panzvimbo dzinodhakwa vanhu, vari kutengesa zvimwe zvinhu kana nyama panzvimbo mabhawa. Izvozvo zviri kumbofamba sei? Vamabasa imbotibatsirai. Vavakidzani panoitirwa mitambo yacho ndo zvimwe zvangachitaurwa namamapa. Havane hanya nokuti munhu wacho izera ripi. Chave kudiwa kukarira mari. Zvino mari yaMwari isina Mwari wemari haina maturu. Vana havachatariswa sevana, vave kutariswa sebere chairo rinoti nokuti rashaya mbudzi yokudya ropomera mwana waro kuti unonhwa sembudzi richidya. Ndo zviri kuputsa unhu hwedu. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Zviri kurwadza. Ini ndinoda kunzwa kuti ipapa pari kuitika mavuzu party. Ndiri kuuya kwamuri chief superintendent. Pari kuitika mavuzu party aya nezvese zviri kutaurwa kuti pane doro, pane wawa, pane nokuti munoziva kuti vamwe vanoti kana riri doro ndo rimwe riri nani, kana wawawa ndo umwe usingaite, kana zvazvinokora zvazvimwe zvakawanda wanda. Ini ndoda kumbonzwa kuti imimi muri kuzvinzwa here? Muri kuitei nazvo? Pane nhano here yamuri kutora nenyaya iyoyi semapurisa? Nekuti zviri kurwadza vanhu vatamza kuti vanhu vane matenesi ko mapurisa ari kupi? Mwana svondo rakapera mazuva akapfuura pane mukomana akafa ane makore 10 kudhakwa, kufa, kurasikirwa noupenyu.
ndombo yekwam. Tinoti hunhu hunotangira mumba. Iwe baba naamai wasiya mwana achibuda, achinzi ari kunorara kuVuzu Party. Uri kuti mwana ari kupi? Zvibvunze iwewe usati wasvika kumapurisa. Tozotiwo isusu semapurisa tagara tinowanikwa apo neapo. Regai ndidzoke kwamuri muchikamu chinotevera. Ngatimboturai mafemo.